kuti mastreets e social media mandino swera ayo nasi tatirega timbotenderera mastreets chaimo chaimo tichiona hama dzedu vane ma challenges akasiyana siyana handiti timbonzwawo vamwe kuti vanorarama sei isusu patiri kudzimba dzedu zvinhu zvese zvichitifambira zvakanaka timboonawo kuti vamwewo vanorarama sei pano na nasi pa Saint TV ndine hama yangu yandinayo panapa mukoma watinawo vatasangana vatoda kuti mukurukura zvoupenyu hwavo handiti mukoma makadii zvenyu tiri nani mungada kutizivisa kuti munonzani monzi hilarani Nyamhondoro Hilari Nyamhondoro alright muno muguta reHarare musati mauya kuno maigara kupi kumusha ndekupi kumusha kuguruve alright mukoma ndakuonai muri kufamba muchinonga makeni ndizvo handiti nezvigubhu handiti zvamunozotengesa kuti muwane kurarama mungada kutizivisa kuti chii chakaitika kuti mubve kuguruve muchizoperera mamuno muguta reHarare pane vanga vakandivimbisa kuti vachandipa basa alright vanga vakandidaidza kuti ndiye kubva kumusha ndizowana basa kuno kuHarare alright maitokomunikata navo Ndai communicate nao saka pandakasvika pandai notsigira mabhazi havanazokwanisa kuzodaira mafoni havanazobatika havanazobatika dzaiva hama kana kuti shamwari ishamwari yamwe ndakataura nayo iri kuno muchitiwo moda kuzouya kuHarare kuzochinja upenyu hwenyu alright so chii chakazoitika kubva ipapo hamunozoisa effort yekudzokera kumusha here kuti muzoramba muri kunoko kutaura kuna ndima kutogara muroti Ya, tahu garam gue di pagi. Panah angon di posa, nerum tu mau papa tu mau posa tu kuda si. Alright. Mesti tinggi sa, cakap tu kuasa kuai kuasa kuai no cekuji. Cekuji lah. Karena mau maras untuk pinjol, karena su kuasa kuai no bas. Karena baca no kuasa kuasa berapa. Alright, alright. So cishu oce nyun de cekuti zidi. Uya kumusha makasih ya ani. Musha makasih amai. Makasih amai. Eh. Wan varivega kumusha kuta ora kuno. Doa mai garana. Doa dai garana. Alright, so ndimi futi muchengeti waamai. Wow. Saka kubva pamakabva kumusha manenguva yakareba sei? Ndifunga ndakukwanisa muri muno mutaundi. So imimi hamuna kuzombokomunikata naamai here kuti muzive kuti vari kurarama sei? Mafoni andanga ndinawo akazvika pakutsakatika saka communication hapasi. Atsakatika sei? Akabiwa makatengesa chii chaiti? Foni yanga ndinayo ndinongoti. Pandakarara panze, nungoziva zvinoitika mustreet ndakazovimba kuzvisi. Makabirwa, makarara panze, muchangosvika muHarare. Muchangosvika muHarare. Alright. So, mukoma, kuri kunzi mawana munhu anokubatsirai. Kune vakateerera, mungada here? Hawo, munhu ndinoda kubatsirwa zvakanyanya. Handiti, muchizovawo munhu akatendeka kana munhu akubetserai? Hawo. Alright. So... Nde zvipi zvese zvamunokwanisa besides kutengesa zvigubhu kwamuri kuita muno muHarare nde zvipi zvimwe zvamunokwanisa kuitawo mabasa amungaya kukwanisa kuita mabasa akanaka ndipamba ndokwanisa kuita kana mamwe mabasa anichione vamwana alright kupasa kuita chero anoshandisa simba alright aiwa muri eZimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira pana patina mukoma vandinavo vari kutsvagawo rubatsiro roti vange vari vanorarama vari muno muguta reHarare iye zvino vanotogara mupanze munogara papi pachona pesering then pakona first na speak pakona first na speak ndopa vanowanikwa handiti so hama dzangu ngatingo 1.3 tinobatsirana namukoma wari panapa kuitira kuti vagone kuzobetserawo naamai vavakasiya kupi kumusha uguruve ndo chatango tiuye tizokubatai kune vanenge vachida kubatsira imune foni here pari zvino hafoni handina kwaivo hamuna Alright, so kune vandava vabatsira munogona kuchibata panhamba dziri pascreen isusu tosvika pabase pavo then tobva mobva matikurukura tobatsirana nehama yedu handiti kudzama kudzinga urombo kumhuri yeZimbabwe ndozvatangoti tiuye kuzokuzivisai from ango saint the holism ango ne Saint TV crew for now tichiti much love